Anditi taimba rwedu kufamba naJesu munoziva kufamba naJesu kufamba naJesu kufamba naJesu kufamba naJesu ya helele ya helele kufamba naJesu ya helele kufamba naJesu. Kakauti chima tesaniti tinenge chiombera asi patinenge takuti helele takudayaniti vatiteto kufamba naJesu kufamba naJesu kufamba naJesu kufamba naJesu ya helele kufamba naJesu ya helele kufamba naJesu. Maita zvakanaka kuuya kuchechi aika kuchechi ndokunoendwa kana uchida kukura uri musikana akanaka mukomana akanaka unofanira kuuya kuchechi nguva dzose. Mukaona vana mai nana baba vachikurambidzai kana kuti vasikadi kuti muuye kuchechi, munouya kunomhangara kuna mufundisi mazuva kumhangara kuna mufundisi nakatonaika kuti tiri kurambidzwa kuuya kuchechi. Saka maiti zvakanaka ndozvakanakisa. Nekuda kwaizvozvo kana keke rirapo riri reisusu handisi kuziva ndamboronawo riripa kana rikazonzi rurupiwa bhishopu namai rida kuti isusu tese tiyedise vanoda keke nevapisumbeoko ya saka keke iri ngerani ngeredu tese handiti ngerani keke. Saka munabva mazoziva kuti iri keke nderedu tese. Aya maleaders enyu aya achabva amake sure kuti patinobuda kubva matore keke kubva maenda monachekera munhu wese awane kapisi mazwa azviita achigara yenyu basi. mazvona ndakutaurira imi kuti ndagoverwa ndisati totopiwa asi ngepamusoro kanisa purpose yekuuya kwedu kuno nhasi kuzonamata and nothing else, kungoti tikudze Mwari tiri pamwe chete newe. Ndakataura vamwe nezuro kuti chinouya kunesu patinenge tichifamba taona tagarirwa kurodhu vanhu vachipembera bishopi chakadaro chinouya kuneni munamato wekuti Mwari all this will be nothing zvikagumira pasi panapa. Mwari tibatsirei kuti kukudzwa nekuremekedzwa kwepasi panapa kutibatsire kusvitsa kune kuremekedzwa nedenga. Mwari vachitikomborera. Haleluya. Takomborerwa nekuti zvatinodainzira kuti chechi iite tazviona zvimwe zvacho panapa. Zvimwe zvacho ndezvekuti kuchechi kunofarwa. Vanhu ngatiuye kuchechi tichifara nekuti kunyika kwakazara zviro zvinosuwisa. Kana tauya muno tofara nekupembera tichijabura pamberi pababa wedu. Haleluya. Izvozvo ndafara kuti ndazviona pano. Tinodainzira kuti kana tauya kuchechi ngative nemavibrant worship service. Ini pano ndazviona pano. Tinokorokotedza DS
leader, pastors zedu pano, leadership yake pano tinokukorokotedzai nekuti ndinoona kuti ndau yakuchechi ndinzwe kuti ndau yakuchechi. Kuimba kunoitwa kunofanira kunditakura pfungwa dzangu nemwoyo wangu, zvichinditakura kunditsveta pamberi paMwari. Ndobva pano ndaziva kuti ndasangana naMwari. Ndozvandanzwa pandakari kuimba kwaya, wanditakura pfungwa dzangu nemweya wangu kunditsveta in God's presence. Maita concept yatinoti musical festivals, purpose yayo haisiri yekupractice competition yedu. Purpose yayo ndeyekuti itibatsire to enrich our worship services. Ndozvandaona zvaitwa mukati. Leader wanafunga hawo waterfalls yavo, hawanzwa kwaya ino. Indafunga maconference hangu neepiscopal area yangu. Saka pachaitwa next event inosanganisira conference neepiscopal area, muchavapo. Chatinokurudzira nhengo ndechekuti kuchechi be a participant. Kuchechi we have no room for spectators. Wauya kuchechi ziva kuti ndeyako. Take ownership of the church. Church haisiri yawademwani, church hakuitaenda kuti kwawademwani. It's your church. You are a major stakeholder in the church. Now it's so later plan we go to the west akapo chibona. Saka chipo icho ngachiseenzeswe. Not anywhere else. Ngachiseenzeswe muchechi muno. Chipo zvawo makasununguka nevafundisi wenyu vachikupa nemukana. Iwana mukana wekuita showcase izvo maraka kukomorera. So every member must be a participant. Not just a participant, but an active participant. Mupedzisira ndozvauti munoti ndikagara pasi pamati abatogara asina kumboti nenyaya iyi. Manheru chaiwo manheru neshamwari yangu iri kwaZAP. Ati takuonai muri kuchitungwiza. Tikati hunde ndokwakaswera. Zvikanzi taona kuine zimi revanhu. Tikati ranga ririko. Zvikanzi vanhu vanonyepa ngei. Mu-Anglican munhu iye. Aroma Security Services Department. Zvikanzi ndinoyanzwa hasha nekuti there are some people vari kuita exaggeration. Tikati exaggeration yati zvikanzi ndenge ndiri kunzwa vamwe vachiti chechi yeUnited Methodist tatora muchitumbisa yese yaenda. Zvinotafana tichiona paFacebook muchita tikati chechi yakazara uku. Kwese kwatiri kuenda kwese ma-12 districts atakaenda ese chechi iri kungozara. Chakutoitika ndechekuti mamwe machechi wakutoita mapurani ekututsira masanctuary awo nekuti vanhu vari kuzara. And moda kuti muzive idunhu reche13 kusvika is the truth. You belong to a growing denomination. And our denomination is growing in leaps and
hands. Saka tini munotofanira kudada muri muchechi yenyu nekuti iri kukura. Kune vamwe vanotiita wish the west yekuti ifume isisipo. Asi izvozvo hazviiti, hazvigoni, nekuti ziwai kwamanzwa kune chechi yedu, kwamanzwa kuchitaurwa naDS, ndini spokesperson wacho. Saka sandini spokesperson kutokutaurirai kuti hatina rumu yechingosha hatina homosexuality, hazvipo muchechi. Izvi zvandiri kutaura ndakazvitaura kubvira ndichingotsika gumbo rangu kubva kuSouth Africa ndasarudza. And on a daily basis ndiri kuzvitaura. Dai chechi yedu iri kuti isusu tese tangochana, ndingadai ndakatomiswa basa. Vangadai vari kundiregerere ndichitaura. Vangadai vari kutoti wapanda bishop handizvo zvatinomirira. Asi vari kutozva zvandiri kutaura ndizvo. Zvatichaita, kune timu ichatungamirwa nayo Dr. Bob. Ichafamba ichitaura. Kunoku kuchadiwa every second, kuchadiwa lay leader, kunodiwa PPRC chair, kunodiwa delegate venyu nevafundisi venyu. Kwese osangana nemamwe matunhu kwese. Timu iyoyo ichauya ichidzidzisa kwatiri kubva nekwatiri kuenda. Chandinoziva ndechekuti mashoko emanyepo ndo anokasira kumhanya maningi. Asi ndinozivawo kuti kana chokwadi chauya, manyepo achatiza. Saka ikoko tichadzidzisana kuti tiri kubvepi, tiri kuendepi. Book of Discipline ranga richigokotwa nevamwe, vachakuvhurirai maparagrafu nezvese zvakadaro. Asi zivai kuti takachengeteka. Haleluya! Pandiri kugara pasi ndakashare necabinet nyaya yakataurwa neumwe bishop yakaitika kuAfrica. Inonzi yakaitika kuno kuAfrica. Inyaya yemunhu akaenda kunovhima. Avhima achibva auraya nzou, elephant. Saka ariko manje kwakufunga kuti saka ndinoitakura sei elephant yandauraya. Now kubva afunga zano kuti I have a village. Kwakudaidzira muvillage kuti wauye, vanhu wauye zvanzi ndauraya. Saka toda kuti tibatsirane. Tiende nayo kuvillage. Saka vanhu village where achibvakabata kubata magumba ako nenzara nenhiki yako, mwachikubata nzee wako, mwachibata wachibva watanga manje kuimba manje, wachibva wati our elephant ichiri kutosimudza. Our elephant yasimudza. Our elephant uri kutoona vakutofamba hafu dijeni. Our elephant wakutosvika kwasarakota nejeni uya manje akauraya uyawo. Apo pavari kuti our elephant iye akuti my elephant. Tiri kuzwa zvakanaka. Pavari kuti our elephant wakuzwa izvi kuti my elephant. Saka wobvati ngatimbozororai. Takambozorora, vamwe vachibva vatotanga kuenda uko vakutonogara, vamwe vakubata chungu.
Saka memba iye manje yaona nguwa manje. Because ngati tifamba. So I know it's your elephant. Abatona kuti yatoshata. Ndoba akachitozoita apologize because I'm sorry. It's our elephant. Kana tamanager kwenda nayo tese muheze share. Wachipa wauya. Our elephant who. Our elephant who. Bayatopinda muvile. Cheka moto ramamanga matish everyone. I want to share that. When the church becomes our church, zinoreruka. As if it denies the bishop's church alone, even the I'm inviting you to take part in the United Methodist Church. Tita kule tese, tiende to another level. Bururu kunatenga bururu. This is our elephant. The church is our elephant. Sakawati chiboweka mauze. The church is our elephant. One song here. The church is our elephant. Papa ili kusika. Shabaka tili bisa. Usioni wakakundira pazo kuti kuona paya yakambou inauza mutai mubakoni saka yazoka yako no akisaziko sanati paya iri mudei no yazidi tu ai mudei kukasika ipanda. I'm kind of pure ready.